Ndikati ko saka ndini muroyi here? Zvikanzi ee ndiwe, ndiwe muroyi iwewe. Uri kuroya mukoma wangu. Ndoda kutoti ubve pamba ipapo. Ndikati ahoo tinotenda. Ndobva anditi mhata yako. Uri ngomwa. Ndobva andisvipira mate katatu kumeso. Ndobva andisaidzira pasi maroko ese akaenda mudenga. Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Ndofunga wanga uri musi wa 7 August kuma 25 to 8 kuseni. Owen akauya kumba ndobva abata muti pamumango so pagate nehanzvadzi dzangu nemurume wangu. Ngauya murume uyu ngauya. Iwe waenda Ndani akoma wangu nehanzvadzi dzangu. Hama dzevava ngadziuya. Eh, hanzvadzi one nemurume wavo ngauya. Iwe waenda Ndani akoma wangu triple six nehanzvadzi dzangu. Tese. Vese. Vana vese eh. Uyai va. Vana tunga vauye vamwe vagara pasaidi. Murume wenyu ari kupi? Baba we. Hey, kuno baba. Yes, gare. Garai. Tinotanga matsananguro yamakanyoresa pasamoni mozotsanangura. Tinotenda. Imurani. Ayo murana. Wana alright. Vana vani vamai ava. Alright, yataure nyaya. Eh, tsanangura tinzwa mai. Soro nyaya ndounotanga ndakanaka. Akandinanga muno. Pamusoro echangamire. Owen akauya kuma 25 to 8 ndobva atiti ndini muroyi ndikuroya Nicholas. Manje Nicholas haafi. Ndoda kuti pamba ipapo mubve ne 3 days. Makarega kubva ndoda kuya ndichikutema tema ine demo. Ndoda kuti mubve pamba ipapo. Majaira strict manje Nicholas wacho haafi. Ndikati ko saka ndini muroyi here? Zvikanzi ee ndiwe, ndiwe muroyi iwewe. Uri kuroya mukoma wangu. Ndoda kutoti ubve pamba ipapo. Ndikati ahoo tinotenda. Ndobva anditi mhata yako. Uri ngomwa. Ndobva andisvipira mate katatu kumeso. Ndobva andisaidzira pasi maroko ese akaenda mudenga. Ndofunga ndizvozvo changamire. Wainzwa shamwari nyaya iyi. Ndinonzwa changamire. Ndizvo zvakaitika. Kwete hazvisiri zveshe. Aha. Taura zvaunoziva. Asi kuti chakaitika pamusoro yechangamire. Chakaitika ndechekuti tine mukoma wedu, mukoma wangu inini. Eh. Anorwara, ari kurwara mumusha akadonha. Eh. Ndokubuda kubleeda ropa munzeve. Vataenda naye kuchipatara kwanzi haasi kurwara. Mukomana uyu. Saka atete vakauya kubva kumusha kwavo kuMuzarabani, St Albans. Ndokusvika toda kuuya kunoona mukomana, mukoma wangu uyu anorwara uyu. Ndobva tikabva tasangana ikoko naatete. Ndokuti kuna atete, atete muri kuziva here kuti baba vakabika doro mumusha? Zvatisingazive isusu hapana kana mwana wakashedza, kana ani wake, kana hama yavo, kana iyo hanzvadzi yavo yanga isipo, but vakabika doro baba amai na nababa mumusha, musha medu. Ndo ndaitaura naatete avo. Atete vaiva vachazonosumukawo ndokusvika kumba kuna hanzvadzi yavo na nemuroora wavo. Zvikanzi ah, ndozvandaitwa nani naOwen. Saka amai akabva bata foni ndokufonerani mukoma vakagara apa. Vafonera mukoma vakagara pa vakataura kumukoma kuti ah iyi nyaya yemai ndakutoiendesa kudare. Mukoma akapindura kuti aiwa nyaya iyi kai imi amai hamukodzere kuenda kudare but atete ndovangatenda kudare because ndovataura nani naOwen. Maodhi yacho ndinayo pano yavaitaura namukoma vachiti iyi yakutokwidza kudare ndokutanga kwakaita nyaya ikoko. Amai ava shuwa vari pano but Asi hauna here kuvasvipira kana kuti kutaura Kwete. navo kana kuti Ndosimudza ruoko rwerudyi ishe. Aya, una hauna here kutaura navo kana kuvaita anything pamusoro pekuti eh, ndivo vakaita zvakadai. Kana kumba kwavo handisvike pandiri panapa. Ndikasvika kumba kwavo nandine hama dzedu dzitaenda nemukoma wangu uyo anorwara. Ndivo vakatotishedza kuti huyai naye murwere kuno. Vakafonera murwere wacho kuti huyai naye kuno. Tikati aiwa murwere wamukuti auye haagoni kufamba. Haakwanisi kumuka. Okay, tati makaita sei pamukasvika ipapo? Patikasvika baba vakangoti tanzi huyai naye kuno tinoita zvidiki diki zvokuti afambe akwanise kufamba chete. Alright. Saka zviripo ka nyaya ingatenderere ndikatenderera muno. Dare rineri kana paini pakananganwa huroyi. Wazvinzwa? Haida wega kunangana. Isusu muno mutemo urimo wokuti munoenda mese. Handitika mofamba naamai ava. Vabereki nehama dzavo kana muchidaidza nambi zvamunoita ipapo kana baba venyu vacho mofamba mudzinoita nhatu kana ina mune mupurisa mukuru munoenda kunotaura chikukonzeresa kana munotaura chokwadi. Iwe Owen, amai ava mukuru ndiani? Amai vakuru. Vakuru. Saka iwe uri kufunga kuti amai ava vangagadzire here nyaya kuti wakandisaidza zvikura mabvunzo? Ko ivo amai vanokwanisa here kuroya imi? Ndati ndakubvunza age yaamai ava neage yako. Vanozviita because zvakatanga vanotanga kumhangarira inini chete. Oh, vanozviita. Eh, vanozviita. Panga panani nani pa pasina mumwe munhu paakakutuka nemunhu. Pamusoro changamire ndinayo witness yangu. Ndiani? Anonzi Karipo Pascal, Karipo Pascal napanzava. Pascal, kamwana adii? Aiwa ane 9 years. Ane 9 years handibude mu. Nyaya yenyu regai ndimbotaura kuti nyaya yenyu ndakainzwa na naNyamaropa. Mambo Nyamaropa. Hamunonzwa kwaNyamaropa here? Baba wenyu Hamuna kwaNyamaropa here baba? Makaenda unoitika? Makaenda unoitika? Kana ndadaidzwa neNyamaropa kunziso hanzizvo ini ndiripiswa. Uyu murume uyu ndiye akurwara nje? Ha? Akurwara nei? Akadonha. Akabva aita sei? Wakatonditaurira iwo kanzi akadonha akabhiridha mumunzeve. Mumunzeve. Kumba kwenyu, history yekufa kwenyu kumba kwenyu. History yekufa kwenyu kumba kwenyu. Munofa sei? Wakazouya kumba kwangu. Aiwa, history yekufa kwenyu kumba kwenyu. Vanyina venyu nevana venyu vanofa sei? Kumba kwangu, kumba kwangu havamhuri, mhuri yenyu. Mhuri yenyu. Vanofa sei? Vanorwara sei? Vanofa sei? Hapana akurwara nechuredu. Mama kuza mese vakombola. Mwinda. Ndati mhuri kwenyu. Pana anoda kupindura. Pindurai, taurai. Garai. Aga garai. Eh. Baba vekutanga vakuru kwavari vakangovhiringika zvakadikidika zvakatanga kudonha vakafa. Baba vanoteera ndivo baba vangu vakanga vari kuDarwin vakadonha vakatobuda zvekuti ropa ravakadonha ravakabuda rakazowachwa neni naamai vakanga vachigara nababa kuDarwin. Munin'ina womumba medu inini wandinosiira kwasikana ndiwayo mafiro akaita. Vazhinji vacho vese hapana wanoti munoita masvondo maviri muchienda kunoona. Kufa kwavo kwakaita sei? Kufa kwavo ndekwekudonha ikoko vanhu vachibuda ropa. Obva waita sei? Obva watofa. Obva watofa. Eh. Ndiri kudzoka ndiri kudzoka paissue yekuti ndakanangwa uroyi. Regai ndipindure zvakare pamusoro echangamire. Iyi nyaya yatiri kutaurwa yeuroyi iyi, amai ava hatina makore akawanda tinavo mumusha medu. Nyaya iyi haina kutanga nhasi. Inyaya yagara iri mumusha medu. Chikonzero chekuti inini ndinobvumirana nokuti amai vakatenga nyaya, audio tinayo. Isusu kana tarwadziwa mumusha medu tasara nababa navatete ndomhuri yedu yatinayo. Uri kundinzwawo? Andagara ndiri kunzwa. Zvakanaka. Wandinokwanisa kunochemera muvakidzani here kana kuti ndibaba wangu kana kuti Ndibaba naatete. Mukomana akachemera atete. Mushure mekunge kumashure kuna muprofita akauya nevakomana vekuDarwin. Auya nevakomana vekuDarwin takaunganidzwa tese. Ivo ndivo vakavaita dambudziko vamwe vedu. Tese takaridzira nyangwe. Takawirirana. Tawirirana kudaro, muprofita akataura zvaakataura akati baba ndichidzoka ndoda machira, ndoda tsvimbo yakadai, ndoda rwenga, pane chuma, pane machira machena nematema, pano pane nyoka zvakare hombe. Akatsanangura zvinhu zvaaida kana azodzoka. Akataura kuti baba Mumba makanga muna baba naatete nevamwe anaatete vaviri vemune imwe imba asi hanzvadzi dzababa ivo vasara vari vaviriwo mumba mavo. Mumba munomu izvozvi zvamanje manje makatarisa nerufu rwevana vasikana inini nemumwe wacho munin'ina ari kumazuva. Vanhu ava varikuda kufirei baba? Baba nehanzvadzi dzavo ndovakuru vatanga tinavo hapana akabvunza kuti vada kuraiwa nani zviri kufamba sei aa isusu hatina kupikisa kana kubvunza taingotendera tsananguro nokuti muno mamupi haa tobvumidzwa kuita kuti ndega ndobvumidzwa kuita nokuti tsananguro ini ndakanga ndinadzo ndaitoziva kuti mweya wekufamba ndewechokwadi handina kuzvipikisa handina kuzvipindura tikangopinda mukununurwa takanunurwa takanyarara tamirira kudzoka kwemuprofiti kuti atinunure takanzi tsvagaiwo vamwe vanokubatsirai asi ndee ndiripo pakuvaratidza kuti endai nepapa bvisa izvi endai nepapa bvisa izvi China taifanira kusangana Chishanu, muprofita akabva aita tsaona. Chakazondishamisa Akaita tsaona here? Akaita tsaona nemotikari. Takamutarisira kudzoka Saturday. Ndakatotora nguva ndichitaura naye kuti ko sei madzibaba zvikanzi "Ii, handichakwanisa madzimai. Ini ndaremerwa ndaita tsaona. Asi kuseri kwekunge maita zvakanaka muchauya here? Madzibaba vakagogomera. Takatora mwaka murefu takatarisira kuti baba nehanzvadzi dzavo zvakare vachati nhaimi ko dare riye taapapi. Zvese izvozvo hazvina kuitwa sei? Hazvina kuitwa. Kusvika tazotirimuka zvakare mukudonha kwemukomana tsananguro mufushwa tinenge tinadzo zvedu. Hatina watakabvunzana takangoona kuti vakomana muri kuona here nhau iye patava. Tadii kuchitirimuka zvakare. Takambofambawo kuti mumuone nhasi achigona kudzadzamira kuuya takanga tisingagare pasi kana nhasi hatisi kugara tiri kutsvaga kuyambuka. Amai ava hakusi kutanga uyu musikana uyu mwana wababa ava ndogotwe ravo vakatomboenda nekumadzikoti vachiti andinanga zvakare uyu. Amai vakataura kuti inini nyaya iyi baba ashe ndakutoitsvagira mari ndakuiendera kumadzitare. Muri kundinzwisisawo? Saka nhasi isusu tese takadai hapana anotsika kumba kwababa nekuti hatidi kukiremerwa. Hatiendi kutaura chokwadi. Baba vedu tinovada asi hatigoni kuenda pedyo navo tichitaura navo. Izvozvi chishanu chadarika baba vakauya kumusha vachida mari kune mukomana uyu akavapa. Vakataura zvikonzero zvavasakisa kutadza kusvika kumba zvinova zvatiinazvo mukuona kuti Vakatadzirei kusvika kumba? Baba vakatadza kusvika kumba. Mukomana akataura kuti baba vati handisi kukwanisa kusvika kumba. Chikonzero chekuti kumba uku kune hari gate ririko riri kuda ropa randakaisirwa, kune nyanga, kune machira, kune chii nenyoka. Saka ini mutsika Zvinove zvinhu zvakambenge zvaprofitwa nemunhu uya. Tinotenda. Kana kumasowe kwatiri kuenda tiri kuzvinzwawo. Alright. Ndoda kubvunza musha menyu imi. Musha menyu vamwe. Zvinhu zvakaprofitwa nemuprofita zvinove muswe nechichi zvinoshandiswa zvezve nemachira anazvo ndiani? Zvainzi zviri kudiwa kuna baba havana kupikisa. Anazvo ndiani? Isu tinoti ndibaba. Iwe unoziva sei? Ndaenda kukupa chair wakasimba. Uri murume. Ava ngavabve pacheya. Ehe. Vakuda kutaurawo izvo. Havasi kuda. Nyaya yanga yatopera kai. Kasi ndangoti rega ndingopindamo. Ndobasa rangu kupinda munyaya. Ndabva ndapinda. Ava baba vari wiki. Anazvo ndiani munhu? Zvina baba. Baba vapi? Ivava baba vedu. Ava baba vanosvikirwa here? Baba havasvikirwi. Isusu takafunga kuti kuprofita kwaita muprofiti sevanhu musha makanga mune svikiro rababa vababa vedu kanga idzi vakazvichengeta sababa nokuti kumuprofita vanotaura kuti handina vakangonyarara. Mune mumwe munhu here mumusha menyu mune mumwe munhu here anosvikirwa? Musha medu isusu munhu anosvikirwa hapana asi takunzwa kuti amai ndovakusvikirwa. Ivava mudzimai wababa. Uyu mudzimu uri wokupi? Ah, inini handizivi. Wakatambirwa nani? Sezvo wakabikirwa kumba kwababa. Hatizivi kuti baba ndovakautambira here? Hatisi kuziva izvi. Mirai ndimbofamba nemi. Ndimbomirai kuudza. Zvakufamba neni kusvika tasvika pachi pamwongo wenyaya. Isusu muno tinouya kuzobatsira vanhu. Tinoda kuti mubatsirike. Tinoda kubata nyaya yaamai yavaisa. Tivaratidze kukubva nyaya. Mazvinzwisa? Zvakuratidze kukubva chi nyaya. Nyaya kana yabva amai amuzovarika. Vagara vava vananga uroyi. Saka tinoda kuti munovaripa ndi. Asi tinoda kuti muvaripe muchiziva chamukuita. Saka mauya kwamambo. Taurai chii? Ini ndati ndakutanga ndabvunza mukuru pavarume vaviri. Mukuru ndiani? Mukuru ndiye adonha. Saka handina chandokwanisa kutaura. Ndiye abva. Anomuteera ndiani? Anomuteera ndiani? Taurai. Eh, ndanzwa pachinzi pane machira eh, anga achitaurwa naamai ava. Munoruzivo nazvo? Pamusoro ichangamiro machira iwawo paakataurwa nemuporofita then munin'ina wangu uyu ndiye anogara kumusha naivo baba akaaona ini ndakangonzwa achitaurwa asi handisati ndaaona. Munin'ina upi? Uyu. Titaurirewo kuziva kwaunoita machira. Chakaitika ndechekudai so ndakaenda kushandirwa nomumwe. Taurisai vana ndinoda kunzwawo. Ndakaenda Vachitongawo. kushandirwa. Ndaendawo nemhuri yangu ini kuti ndinobatsirwa. Mwana apisa miri. Kune madzibaba anamata kukaziro madzibaba. Ndopandakasvika inini paipa zvikabatsirwa zvakanzi ah ndai munhu wamwari. Musha menyu munoda kubikwa hwako. Muri kumboziva here zvawanda kana handisi kuziva. Zvakanzi ah urachimwa handisati zvakawanda munamato wangu muchazvinzwa. Ndobva ndadzoka kumba. Ndadzoka kumba ndofana ndakangoswera. Mangwana ndobva ndati ah rega ndiende kwangu kwababa. Ndobva ndayabuka kumba kwababa. Kumba kwekumandiso. Taurisa. Ndobva ndakasvika kumba. Takagara sezvo tati inini naamai nababa. Zvakanzi ah eh, mwanangu eh, amai venyu vane mudzimu. Takati vane mudzimu zvakanzi eh. Takati ah mudzimu wani. Zvakanzi ah mudzimu wekumusha kwavo. Takatosaka zvinhu zvakanzi ah eh, apa tiri kumhanya mhanya takubatanidza mari. So mira. Amai amai nyuru. Ori. Batisisa mari. Zvakanzi ah tiri kumhanya mhanya tiri kutsvaga mari. Tiri kudeedza vanhu pamutoko. Tinotsvaga 1835 iuye panapa. Tinoti panapa izvo chi parutivi kuno pabiko pavo. Ndinoona vanhu vachikatsvaga. Iye ah wo eh. Ndobva ndazoona baba ava vachawedzera naye baba. Inini ndoda kuti mimi mudzimu wangu kuti amai vane mudzimu ndoda kuridzira musha muno. Zvinoita here kuti mudzimu wavo muwaridze musha muno? Unoita kuridza kumusha kwavo. Kana baba haa izvo ndakambozvitaura zvangu asi hazvina basa. Ndakati ah ah baba ava ka hazvisi zvakanaka. Saka ndonguva yakanga yabva madzibaba kutaurana ndonguva yandikabva ndakaita sei baba vanditaurira. Ndobva paita kuti umwe musi ndini ndiri kuda mari dzekukorekta dzaidiwa kuzunde ramambo taidzi mapavheti 10 plus. Ndokuenda kuna baba ndikati baba ndikuda pepa yokuti nyora vanhu mazita. Zvona baba pinda mumba umu odhonza dhoo. Unoona mubhuku irimo ndimotora chipepa. Baba vaisuka mapureti ndobva ndapinda mumba. Saka ndichingopinda mumba ndakabva ndaona machira ari pakona rewhite nereblack nereretso nechigati chandikadai eh manga mune chuma noka katsvimbo kanga kadai so kakadzananiswa madziro nezvuma zvanga zviri papo nechimwe chimuswe chandikadai so chiripo chakagarapo chiri pasaidi apo. Saka pandakangopinda so ndakabva ndangotarisa zvinoita saka kuda kuti baba zvakaita zvekuti kuda kubika mudzimu ndomachira acho aya yatorwa yebvunukuru tayai ndobva ndangotora bhuku pepa zvakabuda handangovaudza ndakabva ndazviona asi vakomana ndakatovaudza nazvo ndikati ah komana ndozvinhu zvandaona papi pamwe zvogona kundiuraya ini ndazviona ndozvinhu zvandaona papi mumba mababa ndakati ah no tinyarare saka tanyara kudaro baba havana kuda kuzoda kubikira hwahwa uku baba vakaita kubikira hwahwa kubindura inini ndakabva kumba ndobva ndaenda kumaini kwamutoko murapera ndiri kwamutoko ikoko ndakabva ndanzwa mafoni kubva kunomunin'ina nomukoma no iwe ko kunokuwarira kuchirira ngoma kuno kubva mudhorobha wakapi tatifuna ona mwana next door ndikuziva ko inini uri kupi ndimaona anyambudzi vari kuya ngoma pano ko iwe uri kupi ndiwe ka una mudhara kumusha pamwe wakaudza ndakati ah mudhara handii andikazotaura iye kuti kurabikwa hwahwa ndo hwahwa cho imi endai muona kwandiri ndiri kurefu ah vakaenda kunoona vanhu kusvika pano vakasvika nechokudongo vachingoonawo kuti ndizvo vakabvunza wava vakabvunza ndobva vadzoka vakati ah zvozvi zvatakudedzwa isati zvichiri ndobva vadzoka isi takanyarara saka nokuonawo maproblems atakusangana nayo uyu mukomana ndopakaitawo hedhoni atete ndobva vataurira atete ndonyaya yekusangana nayo yakamira yakadai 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 so ndoda kuti zviite sei atete ndobva Atete vari muno. Havana kuuya. Doro iri rakabikwa. Chokwadi. Ndo ndozvakwa kuti uona ngamai uyu. Handira kunanga. Aiwa una kuranga kasi kwandiri ndozvanangisa uroyi. Ini ndozvandikutaura. Doro iri rabikwa ngori musvikiro svikiro rokwani. Svikiro ratiriziva. Nhai mudhara. Pamaibika doro rakanga riri rani? Doro ramukabika ranga riri rani? Namanje zvinhu zvacho zvaari kutaura. Imimi maibika muri ana? Maibika muri ani? Vakabikisa kukumba kwangu. Muri ani? Ngaazindora. Azindora ndiyani? Nhai mudhara munovaziva? Asekuru. Venyu mimi. Unobikirwa kupi? Doro. Hawo kumusha kwenyu unobikirwa kupi? Kwani? Ndokubatisa iwo. Nhaiwe. Imimi ndini baba wamai ava. Makambosangana here neshoko richibva kumukwasha richitaura kuti a inini kunoku ndatadza kugara naadzimai vangu vari kuita matambudziko tizofamba muri pamwe chete muchibva mabata nyaya iyi kuti pazobikwa hwahwa kumukwasha. Shoko vakasvitsa. Vasvitsa ndobva tagara pasi vachiti kubikwe hwahwa hwakuchataura. Makaenda kupi kun'anga kwamakaenda ikazokutaura kuti ngapabikwe hwahwa kuti hatisi zvenyu ka? Hatina kuenda kun'anga but vakauya vachititaura kuti ndozvavari kubata ivo. Imi makazoita sei? Vakutaurirai kuti tiri kufamba tichibata izvo. Makangoti ngapaibikwe hwahwa here chete mufambo wenyu muchizvitsvaga kuti zvauya nehanzvadzi zvino chokwadi here kana kuti hazvina chokwadi? Mambo hatina kufamba. Makazi maiziva here kuti hanzvadzi yenyu ine mudzimu? Takatoziva taenda. Hausi ansa kwandiri. Maizviziva here? Hataizviziva. Amaizviziva. Alright, mukwasha abika doro. Abikira mudzimu womusha menyu, mumusha make. Makazana kupuwa here? Mukwasha akazosunga here akazokupai mudzimu wenyu? Aiwa, pindura. Nomwe mubvunzo futi wauda kuti upindure. Pindura ipapo. Wakapuwa here mudzimu wako? Kusei? Sei usina kupuwa? Akaomberera futi ndoda kuti ubva upindure. Akaomberera mudzimu wamai kuti utaure. Amai ayo. Imimi mira chwa kuchenuraika. Ndaida kumubatsira ipapo. Aiwa, musamubatsire. Anozobatsira wega ndiye baba womusha. Akaombera munin'ina wavo kuHarare ndiye anga. Ndiye akaombera. Ndizvozvo. Ndizvozvo here? Ndizvozvo ndiye akaombera. Ndati pachivanhu ndizvozvo here? Ndisingazive munhu. Usaka wawirirei? Wakazvitya here? Awirirei murume? Wazotora mhosva. Homwe ikazviomberera. Homwe ikazviomberera. Wazotora mhosva here muno? Dai. Ava vadhara ava vane nyaya yekupindura. Ava vane nyaya dzakawandisa dzokupindura. Vana vanoda kusunungurwa nesu. Makaona mudhara wangu akuita chitsotsi uyu. Tinobva tavhunduka uyu akana akuita chitsotsi obva tinoenda nogumbamirwa nemadhara edu. Ndizvozvo zvacho. Ukaswa kuona madhara asina shungu nezvinenge zvichiitika. Vanhu vanotanga kubvunza maquestions. Apa hapana mhosva. Hapana munhu akananga uri. Atete ndomutengesi. Saka ndo handinoda kuno kuti nyaya yenyu inozo tinoibata toisiya inozouya musi wani 22. Asi iwe mudhara opena opena. Wakavata. Ende wakavata zveshuwa. Uya nevamwe vako musi wa 22. Svikiro romusha wemudzimu womusha menyu unoombererwa nani? Aya mai musapindure nokuti ndimi nemudzimu. Ayo mirai. Mudzimu womusha mako unoombererwa nani? Ndiri kudzoka kwauri. Mauyu. Mudzimu unoomberwa ndisu varidzi wavo. Usaka apa ndiani akaomberera? Ini ndikanga ndisipo. Aiwa ka. Aiwa usi mwana mudiki ka kune vamwe futi. Akushaya mukwa mumba kwenyu. Akaomberera ndiani? Nani mama akaomberera ndiani? Pamusoro echangamire. Akaomberera ndofunga munin'ina wangu. Achiombera ari ani? Vakomana vese vakati sisu taakunamata. Ndozvandoziva wangu. Vakomana vese vakati vakunamata. Asi vakatanga here vatsvaga shuwa kuti asekuru ndo pavari. Ndo chinhu chokutanga. Kuti pazosvika pakuti Pazosvika pokunzi wawa ngaubikwe, vanhu vanototanga vese vaise vagumana musoro vowirirana kuti ashuwa wawa ngaubikwe. Pamusoro yechangamire, ndofunga matambudziko enyama yangu chaiyo, ndakarwara ndofunga kuda kutoita 6 months chaidzo. Aiwa, ndinoda kuedza kusvika ipapo ndisingatombokwanisa kana kuita sei, ndobva taendawo paviri, ndobva panzi ita izvozvo ndokuti munhu asungunuke. Makaenda nani? Ndakaenda nababa. Baba vapi? Ivavo. Varume vabva vasuwa toda kuitwa. Vakazononosuma here kusha kwenyu? Havasati. Havasati. Saka imuri chii musha maavo? Ndiri murooro. Saka baba avo mavaite chii musha menyu? Baba avo mavaite chii musha menyu? Mukwasha. Aiwa. Ndoapa apa. Eh, munoereko amai? Ndoera gumbo. Eh? Gumbo. Eh? Madyira. Avo ndo amadyira. Ndodzoka kwamuri futi. Mudzimu wenyu hautenderwi kurozha mumusha mevanhu vasati vaziviswa. Vanotouya ava baba vamukuti baba nhasi uyo mukomana anotouya otaura kumukwasha kuti ndakusiirai apo mukadzi wenyu wamakaroora mukadzi wenyu, asi pano zviri zviripo, pana asekuru vangu varipo apo, noti kungosiya chete kuoneka nhasi makuto vanhu vakutouya makutoshandira vanhu pamusha pevaridzi. Hazviite kama ko mudzimu yevanhu ivavo inoti kudii? Vachizezuruka kana vari vakuru vanongo Zviri kutaurwa muno umu izvi zvaitika izvozvo, atezvara vanotozouya nomudzimu uyo nomunyin'amo kuti mukuwasha pamukadzi wako apo pabuda asekuru vedu vakadai vakadai vakadai. Kana zvazoitika isusu kwedu takaita zvakati zvakati, kana pachizoitwa bira pano unoita bira kuti taurira watopiwa munyamo zvino zvikabva zvichiuya uko kuya kuombera. Handiti ndizvozvo? Taurai nyama. Pamusoro yechangamire. Ndofunga inini nekukura kwandaita nokuburitsa mari kwandaita kuti ndisvike pakuya panapa kuti mwana yakandinanga huroyi akandisvipira mate kumeso akanditi mhata yenyu, ndakadii kupomera vamwe vana vese changamire? Anga asipa, anga achangobva kuperekedza atete. Saka ndaramba amai, ndazvinzwa kasi ndaramba. Ndati witness yenyu ndiani? Panoitika zvinhu zvokutukwa amai zvakadaro mumusha. Aiwa amai, isusu hatakuperera apa, zvoisina mhosva asi tauda kuti mufambe. Inini handisi handidi kupa munhu mhosva, uchawawirira shamarika kuti hanzvadzi yako wanzwa zvaitaura yati ndakatukwa ndakazi chakati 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 pamba nekunesana mwana ane 8 years. Mumwe wacho ane 16 years, ndamusiya kumba. Tinoda kuti tisutirane nyaya yake inge isiri yako, nyaya inge iri yemuzukuru naatete. Kunyebe andozvinzwira muno. Aiwa, inini ndakuti inini muripo iwe baba vauya, hatibhadharisi nyaya iyi ihombe. Ndapinda mumusha menyu ndabuda ndamabushu ndakutaura maitirwo azvo mazuva zvese zvemunyambo zvakachitaurwa, kasi inini ndafamba nemo ava vafamba nemi kungokudza chivanhu zvachinoita handizvozvo zviri kwauri iwo paunodzokera kuna namadyira kuti amadyira kune nyaya iyo inoda kusunungura handei, ndoda kuti mufambe iwe madyira unenge uripo unonamata haunamati amai mati Mazuva acho ainamata changamire. Alright, doro iri ke harina kuitwa nhasi. Aiwa, ndikuzwisa doro iri nditendere kuti mimi pamusha penyu hamuna kuzosununga kuriitira pamusha penyu, makanoitira pamba pani? Musha wandakaroorwa changamire. Aiwa, ndo musha wamukaroorwa pamba penyu chaivo nemurume wenyu hapasi pakazoitwa doro, rakazononoitirwa kupi? Pamusha pangu nemurume wangu ndopatikaitira. Makaitira kupi? Kubhindura. Ko makadi kuitira kumusha? Aa, handisiwo, takangoti gaititire ikoko since nandiri munhu asingagoni kufamba. Mati? Ndiri munhu ndairwara. Mairwara? Pamairwara mamuri kubhindura mamuri? Ndakatangira kurwara ndiri kumusha kusvikira ndahairwa motikari ndobva ndauya kuno. Saka uyu paakauya akangouya mune vazukuru tu chete? Changamireka, inini handisi pakuvamanikidza. Aiwa, hamusi kumanikidza. Handisi pakuvamanikidza kuti vakandinanga huroyi vanogona kurega havo, handitika? Mubvunzo wandabvunza ndati pamba nevazukuru venyu vairi vaviri hungu chete. Vemurodhi hapana anokwanisa kukumiririra, vanhu vakamira rodhi. Kuteerera, kutarisa zvaaita Owen. Iwewe iwe waseka sterek. Hauna kubvira wataura. Mira iwe. Waseka hanzi vanhu vakamira road. Miri kudii? Eh? Ah, ndizvitende. Oh. Pamba pawo chaipo pavanogara pane maloja. Oh. Aripo. Kupi? Pamba pavanogara. Pane maloja. Pane maloja. Vanogara pamba ipapo. Vano varipo maloja. Ipapo pane Eh, vatoripo pamba papo. Pane maroja. Eh. Vanoda kuita Vanotadza vanotadza ne. Havarambi. Eh? Havarambi. Amai. Ndinoda kuti maroja ari pawo zvoita mawitness. Au pamusoro echangamire. Hauna kuzobatwa here neroja rechirume iwe kunzi ibva pana ikona kurova amai. Akabatwa baba. Iye iye munhu wacho wamuri kuti ndiye akandibata inini. Ndiye ari kudiwa mudare muno. Ende munomuudza imi mauya andihwitinisire mudare muno ndikasvika mudare. Unonzi ani surname yako? Nyambuzi. Teerera. Iwe usiyana ava ndo amai vakutaura neni. Iwe taura iwe. Usitaura. Tezvara musitaura. Taura iwe. Yakaita kutaura changamire. Dzimba dzekugarika dzinogara amai. Imba yakasiwa naamai vakomana nahanzvadzi ndipo pari kugara amai nababa. Ende imba dzakabatana zvekuti imwe iri panapa imwe iri pajuraho apa. Uku ndizvo zvofuti panongokwana motokari uku kwatova mhiri yese dzatova dzimba idzi. Zvokuti hapangambonzi panga pano pamwana twana tuingotonga turiko chete manext door ese. Aiwa. Paifanira kutowana vanhu vogona naamai vese nokupaita ruzha umu. Ndiri worried nenyaya yamawisa kuno kudai. Inoda kuchenuka. Ndabata maissues anga amusina kuuya nawo kudai. Ndaiitirei? Vanga makabata murume wayo achiuya. Manzwiro angu inini ndinonzwa kuti kwenyu kune kubatwa kweushereketwa kunoitwa musha menyu. And haisi kori proof chete. Kwanyambudzi ndokwakabikwa doro roda kubvisa mambo bushu uchiisa svikiro rokunyepera. Saka ndinonzwisa kuti nyaya yemasvikiro ekunyepera iri kuitwa kwanyambudzi. Saka handakukuudza nyaya iyi ndanyingofamba nemi zvenyu. Saka masvikiro ekunyepera ariko. Ende ndokwakaitwa rimwe doro raida kubvisa mambo bushu ari panapa. Ndini ndiri pano. Ende svikiro rarigona kupinda musha mwangu muno. Richiti ndauya ndiri richirozha rakariyo rakarozhera kumadziva rozoya roti ndinomusha mabushu iwe svinura chimomira kugadzika rwoko pasi teerera zvakukupa ndokupa example inokubatsira wazvinzwa here kune svikiro nyambudzi akabika doro musha make achibikira Aiwa tokutaure nokuti vataura kuti inini ndikuvatadzisa kusvika pamba pani pababa vavo. Adaro ndopi? Andakunzwa mashoko. Ini ndazvinzwa. Hanzi hatichasvika pamba pababa. Ndazvinzwa baba vangu. Chakamire ndazvinzwa. Pamusorei amai vangu. Ndofunga pfungwa dzenyu nese munhu akunzi akanangwa nemwana uyu. Pfungwa dzenyu dzaenda parutivi. Ine yangu neukasha but andakunzwa mazwi achibuda. Ini ndakuti mimi andakuti ndati fambai shamwari wazobvisa fambai nevana. Hamusi kufambira nyaya yeuroyi. Uyu. Uri fambai musha ugadziriswa siwo uchinzwa sehanzadzi yako zvokuti uyu akataura nokuti kana ndichisvika pane munhu anoziva achingosvika ngo ndikufambira nyaya yeuroyi handiti uyu akananga amai achiti zvakati zvakati handizvozve moya kuno ukataura mugaura mombe mbiri idzi dzotofamba uchibva wabuda nadzo vakomana ava havashande kasi vanodziwana vanodziwana saka sisirwa kuramba uchitaurisa handikuti ubude ropa munzeve nemukanwa chiendai kumba fambai onai mupurisa wangu.